mapusha wangu mangari bachimangarira Desmond Francis claim ichiti Desmond uya pamberi pitara mambo Tito tirambane zviri pamutemo tobva tagovaniswa zvatakashanda. Amai pirai nhau yenyu kudari akasununguka amukutonga naye hapo nofunga inini ndani makori shiri makoja nungu mwangu batike zvinozvezvi ane 3 years pa 3 years aiti tikangoda kukwanisa nguva yekuti takukwanisa nguva yekuti tapedza kukohwa foja anobva ndiudza kuti iwewe uri kuhurana nengi uchihurana nengi tofunga ndichibvunza kwenini nhasi unomozo nditi ndiri kuhura ndinohura kana isari nguva yebasa asi kana iri nguva yebasa amu nditi ndiri kuhura ko chirudzimu ndidaiso panguva yezhizha tinechigara zvakanaka panguva yekuti takukohwa hatisi kugara zvakanaka saka ike zvino zvindane 3 years gore rapera paseri negore rapera ndikazotosvika kubva February ndapedza basa risiri foja ndobva ndaenda kumba kwedu ndobva ndagara iri nyaya yekuti akunditi ndiri kuhura ndobva ndaenda kumba kwedu ndobva ndikagara ndobva ndatanga kuitawo zvekuchengeta huku ndichichengeta huku dziye ndobva ndaunganidza chibage changu ndobva ndaunganidza mari yangu gare ndobva tadzoka ndobva handiteera futi madzimai chidzoka yetigare ndikadzoka ndikagara kokuhura kuye kwazopera here ike zvinozvo zvimaona kuti mapedza mari yefoja makuchida kuti ndii ndichidzoka futi kuita basa ndofunga ndobva ndazviona ndikati regai ndimbodzoka ndimboona kuti zvichapera sei ndobva ndadzoka mari yangu yandakashanda kuchengeta huku dzangu nechibage changu chese ndobva ndadzokera ndinazvo kumba kuwe ndobva ndasvika kumba ndikati inini kuti ndizokwanisa kuti ndizotengesa chibage ichi ndoda kutengesa chibage changu ichi ndiwane mari yangu yekuti ndokwanisa kutengesawo chinhu chokuti kana mangwana zvikazonetsa noda kuti inini ndiri kuzviona panapa kuti zviri kunetsa ndofunga kuti wanditi chibage ichi usatengese tiitese panapa pane nzara tije chibage ichi asi gore rinouya ndichakupa mari yako yechibage chako ye300 mabhagiti yako yawinayo ndofunga ndobva tashandisa chibage chiye mari yese ndobva ndati mari ige ndichingobatsiridza iye hapo mutane munasipo ikutaurai zvikonzero zvazvo saka zvakatosiya because yahapo zatimborembesa saka ike zvinozvifuta wakabva nditi futi manje somusi wa 23 April ndobva takabva tanetsana zvikanzi uri kuhura tikati hapana munhu wandiri kuhura naye tangai matsvagirawo umbowo hwekuti ndiri kuhura naningi ndobva ndakabva ndazviona kuti izvi zvinhu zviri kunetsa nogara achindirowa kundirovera kuti uri kuhura pasina munhu wandiri kuhura naye ndobva ndakasumuka ndobva ndaenda kumba kwedu ndobva ndagara anombobva nditeerera toda kuita muchidemo ndiri kupomerwa chipambi nemurume 1 murume anogara achindirova 2 zvimwe chii ndizvozvo kundipomera chifambi nekundirova nekundinyima mari yetinenge takashanda kana yanguva izvizvo nokuda kwaizvozvo saka nekuda kwaizvozvo ini ndobva ndakasiya ndikati handichada nokuda kwaizvozvo tangameni kuti murume handichamuda right yapera tangameni takuisiya kwamuti mama nemhuri yakakura sei nababa mwana ane 16 years neane 14 years neane 10 years mune vana vatatu anga asina mumukadzi wekuti here kana kuti manguri nega nemamuri ndege mauya nani tani handadziva ndavauya kilene kuti chii uya pamberi pedara chakamire Tito tirambane zviri pamutemo tobva tagovaniswa zvatakashanda. titakushedza mazoda taura ndingi hanzvadzi kana kuti mwana ari kutaura kuti ndikuda kumadhibho ndikuda kumatambudziko kurohwa kupomerwa ndikutachipambi chizvese ndakarima nguva diki tanetsana mari handichiva handizoita sei saka noda kwaizvozvo ndatinini zvemushanda achida ava panokwedzera nokutambudzikoza paanosiya kumusha kwake kwakarora nomume pakarora andoyogara saizvozvo titori naye
kuti adzokere last time anga atoramba ndini ndakatotadza kuchita sawa panozvikatonyatsonakero saka nasi muri kudii aiwa apa panochandowedzera kana kubvunza kana yate hachada aiwa zvakakwana zvakadaro mari mbopamwe mukana kuti amaita mboedza kugara pazinai pamanogona kupedzera sevanhu mabereka vana vatatu mumwe 16 years muri mezi ipapo pakutodzoka kwandikaita ikoko ndaitombofungidzira kuti pamwe achandinzwisisa umboedza wanda kana pasabhuku chaiko ndichita pamwe chanzwisana kana ipapo pacho ndikaedza kuti uyai tiende kana kwaatete tiedze kutaurirana tinzwisani pachakaramba hatigone kumanikidza because kusato yakwaita kudare zvaradza kuti kusvidza dare danga ari mumwe ari kuda mudzimai akadai auya adhifenda ataura kuti zvichiva mukadzi uyu nekuda kwezvinoti handichada kana kuti ndiri kudai nenyaya yekuti ihure ndiri kuramba chimubata nemameseji kana kuti ndiri kudai ndodai saka zvareva kuti kutadza kutoya kwaita azvidza dare saka rigaitisapedze nguva chinoratidza pamberi pamambo kuti zvichiva murume uyu handichada chii ndinokwanisa wana udhoro bvisei gukuro racho nhasi mupurisa wenyu achatengese murume wenyu wamuchange muchiti ndengi but nhasi handichakuda ikuda kwezvikonziro handii igama yako kuzvipadhoro racho nhasi gukuro richasara kunduka richasara zisichazokupa gukuro racho naizvozvo ndezviwa nhasi ndauya mudarira mambo kuti ramba nezvepamutemo nenyaya yekundinanga kuti hure nekunditi pasi pandoita basa haukwanisi kundipawo mari yaneinda shanda saka zvareva kuti vaviri ava varambana zviri pamutemo mudare ramambo Dotito. Zvareva kuti amai ava kubva nhasi vasunungurwa kana vakanzwa pari kone chikomba isiri mhosva nekuti varambana zviri pamutemo mudare ramambo. Zvareva kuti chasara tichavazivisa iye murume achazonyorerwa gwaro kana kuti LC4 rejudgment rinotaura kuti vaviri ava varambana zviri pamutemo mudare ramambo. Manzwa mai tichatinora tsamba kana kuti gwaro raachanopiwa kuti marambana zviri pamutemo. Zvareva kuti nhau yamataura sharing of property achaziviswa futi kuti kana vanhu vachinge varambana zvareva kuti vanozoshiyana kuti zvini. Saka tichaona paachaendeserwa achipiwa gwaro nekuziviswa achabva azoudzwa kuti pane zvogara pagadzirwa zuva ramunozoita kuti ndichazoudzwa kuti kana pachizoitwa zvesharing of property zvacho munozoudzwa. Hamene mune mumwe mubvunzo? pane mubvunzo wandinawo pamusoro papa handiziviziva kuti senguva yakagarai kugara kwandikaita handina kana mari handina kana chikafu. Saka ndasingaziva kuti pachikafu apa kuti haisiwa nyaya yekuti inoreba here. Aiwa hatimboti nguva yakareba. Totanga kuti by Monday chesi tsamba yakutongoenda. Tsamba yakutongoenda kuti aziviswe. Sevanhu vanenge vakadai vachitadza kuti yakudaro titoti isusu kana vanonzi zvatodaro hatitoti sondora hatifanira kupera zvinhu zvacho zvisina kubhuyiwa. Tobva tatoti mutobva matogovana zvinhu zvenyu. Tiita kuti tuma mapurisa edu nevakomana vatoenda kuti zvinhu zvacho zvibhuyiwe ikoko. Ari kugara kumurume Kugara kajogora. Kajogora munobatsirwa. Saka torai namba dzasekretari munenge muchifonera vachikuudzai kuti apapi nenhau yacho. Saka baba masunungurwa vanhu avarambana zviri pamutemo. Zviri kunzwika?